muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai, ende handidi kuti vanhu vange vachizondijaja nekuti zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndiri mukati mekurwadziwa, kuzoroorwa kwandakaitwa. Ndakaroorwa anyway yekuti ndainge ndichida kusvotesa hama dzemurume wangu mushure mekunge ndamuurayisa. So I'm still married to my husband. Saka tinopota tichimboshungurudzwa nemhepo yemufi. Zvakaitika kuti ndige ndichizosvika pakuroorwa nemurume uyu wandigere naye tichizoita vana tose ndezvekudai. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa zviya zvekutomanikidza. Murume ainge asingadi kuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa because ainge ari munhu wemagame ende ainge asingatombodi kuti ndinge ndichiuya kunoko. Ndakazotoita zvekutomanikidzira mushure mekunge ndauya kuno, then ndokubva ndachizomubatira mamessages mufoni. But kuzotobata kwandakazoita mamessages mufoni yainge iri nhau yekutoti ndakazotoita zvekutoudzirwa nemurume uyu akazova murume wangu. Ndiye akazotondiudza kuti munhu wako unombozviziva here kuti anoti kana iwewe kana usipo anopota achipinza vamwe vanhukadzi zvekare anomwe mukadzi waanodanana naye muno muraini. Saka murume uyu ainge ava nemakore achigara mumulocation umwe mandakamuwana achigara. Paakandiudza zvose izvozvo ndakabatikana, but akabva ati kwandiri usarwadziwa nazvo, but ndanga ndagara hangu ndinokuda kubva zvandakatanga kukuziva ndichiudzwa kuti ndiwe mukadzi waNaomi Eden. Ndakatoshamisika kuti sei achiita zvinhu zvakapusa kudai yet iye aine mudzimai akanaka kudai. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana navo baba ivavo. Yainge ingori nhau yekuti ndainge ndichida kungozvifadzawo nyama dzangu zvekare nekuti ndige ndichingokanganwa zvose zvandainge ndakaitirwa nemurume wangu. Sezvisinei mukomanashi ndakabva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri kudaro ndobva ndachizomuudza muridzi wemwana ndikabva ndati ini ndava nepamuviri pako. Akabva ati zvinotoita sei? Ndikabva ndati ini ndoda kubvisa nhumbu. Akandipfuurira kuti ndisabvisa nhumbu, ndobva ndaramba ndakachengeta nhumbu iya. Saka ndakabva ndachizoti ndaudza murume kuti ndainge ndiine pamuviri. Akaramba tikanetsana akati, iwe do you still remember kuti wakamboita nguva kaiwe paukandibatira mamessages usingadi kurara neni? Mwana uyu andione sekunge mwana wangu. Tikatanga kunetsana zvisingaite. Akabva achizodiscover kuti zvechokwadi mwana ainge asiri wangu nekuda kwestress dzandainge ndava nadzo. Nerimwe zuva ndakataura nechikomba. Ndataura nechikomba then ndokubva ndachizokanganwa kukia phone. Ndakanganwa kuloka phone yangu, ndipo apo pandakabva ndachizongosiya phone because ndainge ndava kutorwara mazuva acho iwawo nekuda kweBP, kuti murume azozvibata manje kuti ndine boyfriend. Saka ndichaita zvekuita sei? Saka ndakabva ndachizokanganwa phone iri on. Akatora phone akabva atoona mamessages awo andainge ndakataura nemurume, but ainge asina kuziva kuti murume uyu ainge ambori ani chai ende ainge achingoshandisa rimwe sim card rainge risitombo rina kana profile picture panhamba dzacho dzepaWhatsApp. Saka haana kukwanisa kuti ange achizozviziva kuti munhu wacho ainge ambori ani. Saka takatanga kunetsana. Aida kuudza hama dzake, ndikabva ndamukumbira ruregerero. Ndo zvinonetsa ipapo. Regai bhaibheri iro rakanyora kuti mukadzi anotenderwa kuti ange achirambirwa nyaya yechiure, because isu vakadzi nevarume takatosiyana nemi varume. Imi munokwanisa kuita madhiri enyu, isu sevakadzi tokuregererai, upenyu hwotoenderera kutokanganwa nezvazvo, but isusu kusaidi kwedu zvinotinetsei. Kana ukangoona kuti watobatwa nemurume unenge wava kutofunga kuti zvinondoita sei, ndichabhenefita sei kuzvose zvatakaunganidza tiri pamwe chete. Obvious hama dzacho
dzichati nekuti akaita zvechihure anofanira kuti ange achisiya zvose. Saka tinobva tachizoda kuparadza zvose izvo zvatinenge takaumba newe, takatenga newe, kuitira kuti unge uchizosara usina chaunenge uinacho, utangire patsva. Ndokautsinyika tinozoita isusu sevanhukadzi kana kuri kunzi tikaita zvisina basa tikabatwa. Ndo zvandakatanga kufunga ipapo, ndikabva ndati ini handingamborambwi nemurume. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndainge ndichitotaura zvangu neboyfriend, tainge takatorara tiri kumba kwake. Ndikabva ndamuudza kuti shamwari, madhiri ava akabatwa apa, ndine nhumbu, ndatofunga kutobvisa nhumbu. Akabva ati kwandiri, there is no need yekuti tinge tichiita zvose zvauri kuda zvekuti tinge tichibvisa nhumbu. Zvatava kutongoita pano ndezvekuti murume wako must go. Murume wangu must go, like what do you mean? Akabva ati ainge achida kuti ainge achitsvaka vanhu vanozoponda murume wangu. Ndikabva ndati izvozvo zvauri kutaura ini handingambokupi mvumero yekuti unge uchiita zvinhu zvakadaro. Murume wangu uyu akandibvisira mari kumba kwedu ende takaita tose vana. Akabva anditi think about imba yamuinayo, because tine imba yedu yatainge takavakisa mugweru. Ndichimutevera murume yainge iri nhau iyoyo yekuti stendi yatakasotenga mushure mekunge anditumidzira mari akanditi chitenga stendi. Ndobva ndatenga stendi iya, apa munhu haachade kuti tinge tichipedzisa imba yatainge tichivaka. Saka akabva anditi imba iyoyo uchatoitorerwa nehama dzemurume wako kana vakangofind out kuti une nhumbu isiri yemurume. Ndakabva ndaona plus nemahormones enhumbu yandainge ndakatakura yainge ichida muridzi wayo. Saka ndaiteerera zvose zvaainge achindiudzira kuti ndinge ndichiita. Ndakabva ndachizowirirana nazvo ndokubva tachizotanga kufamba, tikabva tachizoenda kun'anga. Takatanga tichafamba muri muSouth Africa. Apa nhumbu yainge ichingokura, murume wangu achingonetsera nhumbu iyoyo. Ndaipfugama pasi ndichiti kurupisa nhumbu tinokwanisa kuibvisa, but what if kana ari mwana wako? What if ari mwana wako? Ngatimirirei kusvika nhumbu iyi yazvarwa. Kana uchida tinoenda kuma-DNA. Kana kuri kunzi mwana hasi wako, handizivi kuti unenge wongoita zvaunenge uchinzwa kuda, but shungu dzangu dzanga dziri dzekuti unge uchindiregerera. Saka murume wangu ndakamuconvinsa zvekuti kana iye ega akasvika pakubvumirana nazvo kuti ngatisabvisai nhumbu tinge tichiichengeta, maybe mwana ndewangu. Apa ndainge ndichiziva kuti ari kutonya zvake mwana hasi wake. Ndakazoronga nechikomba ndokubva tachizobuda muno South Africa tikabva tachizoenda kumusha. Ipapo ndaingoti nhumbu yangu iri kufunga amai. Akabva anditi it is okay, unokwanisa kuenda. Apa ndakatoenda kumusha kwavo. Ndasvika kuya chikomba changu chakatanga chaenda kun'anga. Chakati chapiwa mushonga wekungoti hama dzemurume dzingonzwa kungondida, uye zvekare vamwene vangu vange vachingoita zvose zvandinenge ndichivaudza kuti vange vachiita. Ndakabva ndavanyepera kuti ndaipota ndichimborohwa nemwana wavo. Saka ndainge ndichida kumboendawo ndinge ndichimbonoona vabereki vangu, because pfungwa dzangu dzainge dzisiri panzvimbo imwe chete. Ndikati asi kana vakakubvunzai kuti ndiripi, munovaudza kuti ndiri pano pamba. Ndichangoita mazuva mashoma ndobva ndadzoka. Saka chikomba chainge chakatondimirira kumashops. Tikatomborara palodji rekuGrowth Point ikoko ndokwa ainge akandimirira. Then mangwana acho makuseni tikamuka tienda kun'anga. Tikabva taenda kuHarare tikaenda kwevamwe sekuru ivavo vane simba risingaiti, kungoti munhu wekuti havafarire zvinhu zvesocial media chete. Saka takabva tachizoenda kumba kwavo ndokubva vachizotibatsira. Vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga hair food. Ndokubva ndatenga hair food iya. Mushure mekunge ndatenga hair food vakabva vachizotipa mbanje. Vakatipa mabhora embanje. Vakabva vanditi apo murume wangu paanenge ava kuvigwa ndaifanira kuti ndinge ndichizoti kana kuri kunzi ndinenge ndava kunokora ivhu ndaifanira kuti ndinge ndichizobatanidza nemabhora aya embanje ndichinokandira muguva make. Ndo zvavakandiudza izvozvo. Uye zvekare awo mabhora avakapa chikomba changu vakabva vati iwe chikomba, mushure mekunge murume uyu avigwa unofanira kuti unge uchizoti within 2 weeks unge uchizosvika paguva pake. Unofanira kuti unge uchizosvika paguva
pake uri usiku, obva wachizomuudza kuti mukadzi ava wako ende iye anofanira kuti ange achizozorora munyika yevafi, nekuti anenge ava kuvafi, haafaniri kuti ange achizodzoka achinetsana newe mukadzi ava wako. Saka takapiwa mabhora edu aya embanje, ndikapiwa efood yangu nemimwe mishonga yandakapiwa yekuti ndaifanira kuti ndige ndichizoshandisa. Ndakabva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Pandakadzoka kuno kuSouth Africa ndokubva ndachizotanga kutevedzera mhiko dzose dzandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizodzitevedzera. Sekuru vainge vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizobikira murume wangu hefood iya. Mukomana she ndaiti kana ndobika ndaitotora hefood nespoon ndozanganisa nemishonga yakasiyana siyana ndobva ndamubikira murume, then changu chikafu ndaichibika paside. Iye aitoti chikafu chiri kunaka. Akazotanga kurwara, akabva achizobatwa aine kensa yemumatumbu. Haana kumborarama kwenguva yakareba ndokubva achizofa. Mushure mekunge murume wangu ashayika, tiri parufu kudaro, chikomba chakatouya. Zuva rekuti taiti mangwana tiri kuenda kunoviga murume, chikomba chakauya. Panguva iyo yandainge ndichigeza, ndainge ndichitotaura nacho, ndakati ndiri mutoilet chakabva chachizouya chichita zvekuhwandira, ndokubva changondisvitsa kapepa bhegi kainge kari kadiki diki kainge kaine tukubhora twembanje. Ndikabva ndachizotora ndikabva ndachizoisa hangu muhomwe. Zvino takazoti tava kumakuva, tukubhora twangu twembanje ndainge ndakatukubata. Saka ndakabva ndachizonokorawo ivhu ndikabva ndamwayawo muguva. Ndakamwaya zvikari nembanje dziya mukoma, asi ndakangonzwa saundi yekuti ka, hakuna kana umwe munhu akanzwa saundi iyoyo. Saka sekuru vainge vakati kana ukanzwa noise, ukangonzwa any noise yaunenge wanzwa, zvinoreva kutoti magetsi anenge atotacha, tambo dzinenge dzatobatana zvinenge zvaita. Saka ndakatonzwa mwoyo uchifara kuti magetsi ainge abata. Ndokubva ndachizovasendera message nechikomba tichibva kumakuva. Ndikabva ndavaudza kuti zvainge zvaita. Havakafara sekuru vakati ndinombonzi aniko ini, hafi akakunetsai. Fast forward mukoma, ndadzoka kuSouth. Ndakambokugara here kuZimbabwe, munhu anenge agara aine madhiri ake. Ndakabva ndati ini mhai pano handichagari, tarirai muone kuti ndakasiyiwa ndiine pamuviri apa vana vangu. Kana ndikasadzokera kunoshanda kunyange ndiine stress, but vana vanosvika pakufa nenzara. Apa murume ainge achindifonera ichi chikomba changu, aindifonera achita sekunge ainge ari murungu wangu. Aitoita zvekutofona akabata mhino achitaura neni kuitira kuti ange achita sekunge murungu, achindiudza kuti kana ndikasakasika ndadzoka kuSouth Africa basa rainge richazopera. Saka ndaitoisa foni paloudspeaker ndikabva ndati hama dzangu ndava kudzokera kubasa, ndiri pakuchema murume wangu, but kuchema kunoda kuchema zvine tariro. Ndokubva vachizondipa mvumiro yekuti ndige ndichidzoka kuno kuSouth Africa. Ndadzoka kuno kuSouth Africa mukoma, ndakabva ndachizotobva mulocation nemurume, tikabva taona kuti tirambe takangogara mulocation imomo zvainge zvisingaiti. Ndokubva tatanga kugara zvedu samwe kwatainge tisingazivikanwi. Aiwa rudo mukomana she, rudo rwainge ruchitsva, munhu wekuti ane love, ane true love, haana nguva yekuti anoswera achitevedzana nevakadzi vaanenge achingosangana navo. Apa atoriwo nebasa rake rakanaka. Aiwa mukoma, taidya joy inini nemurume. Apa nhumbu yainge ichida baba vayo sei. Ndakasvika pakubetserwa mwana wangu, ndokubva ndachizotumidza mwana uyu zita relate husband. Ndichizomutumidza zita mukoma kwainge kusiri kuda kwangu, but yainge iri request yavamwene vangu. Vakabva vati ndoda kuti munge uchitumidza muzukuru wangu zita rababa vake. Akaitawo munyama wekuti akazozvarwa baba vake vafa. Ndakaona kuti zvainge zvisingaite kuti ndige ndichiramba. Ndikabva ndati alright mama, zvakanaka, asi ndichamupa mazita maviri. Rimwe zita rekutanga first name ndiro zita raakapiwa nababa vake, the biological father, then zita renumber 2 ndo zita iro raakazopiwa navamwene. Saka zita iri renumber 2 mukoma, zvinhu zvandakatongoita ndiri ndega. Apa ndakazotoita chitsotsi chekutoti kana birth certificate pane madhiri akazoitwa, ndakatobuda zvakanaka ndichitoti ndikunotoresa mwana birth certificate, but ndakazoti ndavako kuma birth certificate ndikatosangana nechikomba changu tikatonotoresa mwana birth, ndikadzoka zvangu
ndiine birth certificate. Birth certificate kana wakaritarisa but harimo musystem, saka mwana wangu ane mabirth certificate maviri, rimwe ringori bepa zvaro iro randakanyoresa zita ravanoziva, then rimwe birth certificate ndiro rechokwadi ririmo musystem. Saka zvose izvi zvichiitika mukoma taizviudza kuti takangwara. Takadzoka kuno kuSouth Africa, murume wangu akati ari kubasa. Musi wacho iwoyo kune kwaainge akanzi aifanira kuti ange achienda kunodhilivha mapipe, because kubasa kwavo vanoita zvekugadzira mapipe esimbi. Saka akabva achizobuda netruck achienda kunodhilivha mapipe. Akazondifonera, wainge huri usiku samwe kumapast 8, akandifonera achichema. Ndikamubvunza kuti ko chii, akabva anditi ndatsika munhu. Ndikabva ndati wadii watiza, akabva anditi rori riri kuramba kuita on. Saka mukoma aichema zvisingaiti. Ndikabva ndati saka wafunga kuita sei? Akabva anditi kufonera mapurisa hazviite, nekuti kana ndikangofonera mapurisa chete ndava kutosungwa, ndava kutoenda kujeri ini mukadzi wangu, ndoita sei? Saka akazofona futi akati iwe munhu uyayo handichamuoni. Ndikati wanga uri shuwa here kuti wanga watsika munhu? Iye anoti akatoona munhu ainge akamira pakati peroad, saka paakamuona haana kukwanisa kuti ange achimunzvenga. Akati dai ainge akada kunzvenga munhu iyeye, rori raibva radonha same time nekuda kwelod yaainge akatakura. Saka akabva achizongomurova munhu uya netrailer repakati, ndokubva atoona kuti zvechokwadi ainge atsika munhu. Paakamisa rori kunotarisa kekutanga, anoti akatoona kuti ainge atomuputitsa musoro munhu waainge atsika. Asi paakazotarisa futi apedza kutaura neni, ndo paakabva achizomushaya munhu uya. Ndikabva ndati baba mwana, sumudzai traki, zvimwe kuda mangoona chimudhori changa chakamisikidzwa pakati perodi nevanhu vanoita zvekuhijeka. Pamwe muchahijekerwa traki revanhu, ibvai panzvimbo pamuri ipapo. Ndokubva atanga kudhiraivha, asi iye anoti ndo zvakaitika. Ino kusaidi kwangu mukoma ndainge ndava kuti zuva iro rekuti murume anenge asipo pamba, anenge abuda out nebasa, ndo pandaibva ndachizotanga kurota my late husband. Ndaimurota akapfeka gown, rimwe gown raainge akanditengera, it was just a night gown, ndo randaimurota akapfeka iroro achiuya kwandiri. Obva angotanga kungoti why asi why achiita sekunge anoimba. Ndobva ndaona dumbu rake ravhurika, obva atanga kubuda hurwa mudumbu make, obva atanga kuchema, obva anyangarika. Saka takazomuona live nerimwe zuva tainge tiri tose, tainge tichitosika bonde. Ipapo mwana wangu ainge atova kuma 4 months nemurume wangu tichitosika bonde. Ndo pandakangokaruka ndatomuona, ndakaridza mhere, then murume wangu akabva achizomuonawo zvekare late husband. Chipoko chake takatoita chekutoona mukoma ainge akamira padhuze neTV, akazendama nemadziro, akangotitarisa, akabva angoti why, akabva atonyangarika. Saka takafamba tikadzokera kwasekuru, tikavaudza kuti sekuru, hongu makatipa mishonga mukatipa mbanje, but munhu tava kumuona. Saka vane chimwe chidumwa chavainge vachida kutipa, saka vakati chidumwa ichi ndo chichakuchengetedzai. Dumwa iri mukoma takazorota nezvaro usiku, because vakati ndichakupai dumwa racho mangwana, ndicharara ndichirigadzira. Saka takazoti taenda kunorara, murume wangu akarotawo ava munhu ainge ava nezvikwambo zvainge zvakawanda. Iye anoti akarota payadhi pose pakazara nezvikwambo zvainge zvakaita zvivana. Iniwo ndakarota tiine zvikwambo. Saka mangwana acho makuseni patakamuka, takabva taenda kwavari sekuru, tikabva tavaudza hope dzatainge tarota. Guess what, sekuru vakabva vati kwatiri, kuti unge uchidzinga mweya wengozi zvinotoda kutoti unge uchitowana gamba rinopota richikurwira. Tikabva tati isu sekuru zvemagamba hatizvikwanise kuti tinge tichizonzi takaromba izvozvo bodo, kwete, hatizvikwanise. Vakabva vachizotipa mushonga, asi mushonga uyu wakangoshanda kwemwedzi mishomanana. Zuva iro rekuti mushonga iwoyo wakapera, because ainge ari mafuta awo atainge takanzi tinge tichizomaisa mafuta edu ekuzora. Saka ndakazomaisa munivhia yatinozora. Zuva iro rekuti nivhia iyoyo yakapera mukomanashi, ndo zuva ratakaona zvekare chipoko chemurume wangu. Akati why kwandiri, akati why zvekare kumurume wangu. Saka ndo nyaya
iri kundishungurudza. Mafoni numbers angu ndiwawo. Kana paine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, chingomupai mafoni numbers. Kana paine munhu anenge achiuya kuinbox kwenyu achiti ari kuda mafoni numbers angu, please mupeiwo mafoni numbers tinge tichitaurirana. Asi handisi kuda vanhu vekuti vanenge vachizodawo kuzoziva kuti ndakafamba sei kun'anga kwandakaenda ndekupi. Ndiri kuda real help. Please ndibatsireiwo kuona chipoko sandinyore. Ndakaita zvinhu izvi nekuda kwekuti ndainge ndiine pamuviri mahormones munongomaziva anokwanisa kungoti uchingoita yose, but I really regret because zvose zvatakaita nemurume takatadzirana zvedu tikakanganisirana, but kukanganisirana kunowanikwa muupenyu. He did not deserve to die like the way that he did. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takatoona chipoko chemurume iyeye. Let us try to speak with our brother in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitwa nababa vangu uye zvekare zvavakandimanikidza kuti ndinge ndichiita navo. Zvatakaita mukomana ndezvekudai, baba vangu vainge vaina garden boy wavo, saka nagarden boy wavo uyu vaiwirirana zvisingaiti. Zvose zvavainge vachiita baba vangu vaitozviita zvichitozivikanwa nagarden boy. Vaiti kana vakanzi vari kufamba dzimwe nguva vaitosarudza kutondisiya inini vobva vaenda nagarden boy. Saka baba vangu vainge vaine mabusinesses avo. Zvinhu zvakazotanga kuoma nekuda kwekuchinjwa kwainge kuchingoitwa mari munyika. Right now ndine makore 54 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra1992. Saka zvinhu zvakati zvakaoma kudaro, then ndipo apo mabusiness ababa vangu paakazotanga kudzikira, because baba vangu vainge vachidhila nevarungu. Saka varungu vakabva vachizoona kuti situation yainge yava munyika nekwazvainge zvichienda, Zimbabwe yainge yava kutoda kutonodhakwa. Saka vakabva vachizotanga kuwithdraw mabusinesses avo. Baba vangu vakasara vasisina maclient. Vakamboedza kuti vange vachimbobatsirwa nehurumende, but business ravo raitoda maamerican mostly, ndo ainge ari macustomers avo. Saka baba vakabva vachizofunga kuti vange vachizoromba. Baba vangu vakabva vachizoenda kwaMutoko. Tainge tiina gardener wedu. Gardener uyu ndichamuti Tawanda, ainge angori ne19 years, ainge ari mukomana wechidiki. Saka garden boy uyu vaiwirirana naye. Vaiti kana vakanzi vari kuenda kun'anga vaienda naye kun'anga ikoko. Kunyangwe pavakaenda kwaMutoko vakatotanga vatoenda naye kun'anga yavo yekwaMutoko. Asi pavakazoenda kunyanga vakazoenda neni. Tasvikako ndipo apo pakabva pachizotanga kutaurwa nhau yekuti Tawanda uyu aifanira kuti ange achizourawa. Ndakabva ndachizomutswa nababa vangu. Amai vainge vava kuiziva nyaya iyi. Ndakamutswa nababa vainge huri usiku mushure mekunge tabva kunyanga. Baba vangu vainge vanwisa Tawanda doro muswere wese wezuva. Vakamuti nhasi Tawanda ndoda kuti tinge tichiswera tichinwa doro. Saka baba vangu vakabva vati vainge vaine mushonga uyo wavainge vakapiwa nen'anga uko kwatainge takaenda kunyanga. Saka vakamuisira mushonga mudoro. Vakabva vachizondiudza kuti tinge tichienda kuBoy Sky. Takaenda kuBoy Sky kuya tikamuwana Tawanda ainge akafa zvake nehope nekuda kwemushonga wavainge vamupa. Tikabva tachizomutora tikabva tachizomisa mubhuti emotikari yavo baba ndokubva tachizotanga kudrive. I was nowhere mukoma. Kunyangwe pari nhasi handitozivi kuti kwatakaenda ndekupi. Tainge tiine imwe 4x4 yavo baba. Vakabva vanditi taifanira kuti tinge tichikwidza mugomo. Vakadriva tikakwidza mugomo nemotikari yavo. Vakazoti apa panoita. Ndokubva vapaka motikari yavo. Vakabva vanditi taifanira kuti
tinge tichidhiga gomba iri rainge rakadzika kusvika muchiuno mavo baba vakabva vati zvainge zvaita ndokubva tachizonomutora Tawanda. Mukomanashi Tawanda uyu akaita zvekuchechengwa nemapanga nababa vangu. Vakatanga nekumuchechenga pahuro. Zvavakamuita mukoma vakati tamuburitsa mubhuti remotikari akabva aita sekunge ainge ava kuda kupepuka. Vakabva vamuti inwa shamwari, inwa doro iri rako Tawanda. Akabvunza kuti tainge tiripi, vakabva vati tainge tichiri pamba. Akabva ati mazimiti ose awa tiri musango ka. Baba vangu vakabva vamuti tainge tiri pamba but tainge tiri muorchard. Ainge akanyanyisa kudhakwa. Vakabva vamuti ange achinwa. Akati anwa mukoma ndokubva atotanga kutoridza ngonono. Tawanda uyu akafira muhope. Vainge vaine rimwe banga mukoma rainge rakarodza zvekuti pandakangoribata kahwani because handina kuribata zvakanaka nekumubato rakabva ratondicheka. Baba vangu izvi ndo zvavakaita, mufunge zvenyu mukomanashi. Vakamubata nepachirebvu apa ndokubva vachizomusimudzira musoro wake kuitira kuti gurokuro rake iri ringe richinyatsokusimukira mudenga. Vakamubata vakadaro ndokubva vabata bangariya zvine simba. Mukomanashi vakangoti kahwani ndokubva ndaona ropa zvarakaita mukoma. Pakaita sekunge painge pachekwa pipe inofamba neropa remuviri wake wose. Ndokubva ratanga kuti tsa ndokubva vanditi tinge tichimubata. Takamubata mukoma apa aita kuvhizuka. Ndokubva tamukanda mugomba muya. Akazoti amuka aiti akamuka obva abondera obva adonha pasi. Akamuka obondera obva adonha pasi. Baba vangu vakaita sekunge vainge vagarwa neshavi. Vakabva vachizotanga kumufushira kusvika vachizoona kuti ainge afa. Vane mishonga yavakakandamo mugomba imomo ndokubva vachizonditi ndige ndichivabatsira. Kubva ipapo mukomanashi pazvakaitika zvose izvi vachizosiya hari uye zvakare nemapanga avo avakakandamo mugomba imomo. Tichizodzokera kumba, baba vangu vakatanga kuita imwe mari yainge ichityisa zvekuti vainge vava kutofamba nemabodyguard. Pane imwe nguva iyo yavakatombotiratidza saga remari vakabva vati yainge iri $1 million yavainge vachitiratidza. Masisters angu ose vakabva vachizomaburitsa munyika, iniwo ndichizotevera. But kubva musi iwoyo pamba pedu painge pava kungogara pachingoonekwa chipoko. Imbwa dzaingotanga kungochema dzichihukura zvainge zvichityisa. Ini nababa tainge tichitozviziva naamai kuti chinenge chiri chipoko chaTawanda chinenge chaonekwa neimbwa dzedu. Baba vangu vakazofa, baba vangu vakafa vachiita zvekuzvisungirira. Ende mazuva iwawo avakazofa ini ndainge ndava kuno kumhiri kwemakungwa. Pose pavaiona chipoko chake Tawanda vaitondifonera vobva vati mwana wangu ndamuona zvekare nhasi Tawanda. Zvazonyanyisa, asi handina kunge ndakaziva kuti baba vangu vainge vachazosvika pakuzviuraya. Vakakomita suicide. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi chipoko chaTawanda chaigara chichingoonekwa pamba pedu. Hanzi ndini naamai nababa tainge tichingozviziva zvainge zvakaitika kwaari Tawanda uyu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.